Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane vamwe mukoma vedu vaya vari kuti vanoona nyuchi dzinenge dzakazara mumba mavo kumashops, uye zvekare pose apo pavanenge vachichengetera mari hanzi vanozongoona paungana nyuchi. Apa kun'anga kwacho kuri kudiwa hanzi $5,000. Saka ndakataura navo, ivo vari kuti vakamboedza vamwe madzibaba vekuchitungwiza, vakavatora madzibaba vaya hanzi vakazouya nevamwe vavo vaine motikari yavo, asi ivo vanoti hanzi madzibaba ava vakatanga vavabvunza vakati munozvigona here izvi? Asi madzibaba vakati vanozvigona. Ivo vanoti vanoona sekunge madzibaba vakangonzwa pandakati mumba mune mari yakawanda, vakabva vabatwa neruchiva rwekuda mari iyoyo, asi basa vasingakwanisi kuribata, uye zvekare kudarikidza dambudziko iro ravari kuti vari kusangana naro. Saka vanoti madzibaba ava vakati vauya nevamwe vavo vainge vakawirirana kuti pamari yose iri mumba, kana madzibaba ava vakadzinga nyuchi idzodzo, then vanobva vachizogoverana mari yacho half 50%, 50%. Asi madzibaba ava hanzi vakati vava kutora mvura dzavo nemarasha vachizanganisa vachigadzira muteuro. Vakazoti vava kuda kuenda kuwardrobe kwacho, uko mukoma kwavanoti ndokwadzinotangira nyuchi dzacho idzodzo. Hanzi madzibaba vakazongokaruka vadanidzira kuti maigoro. Hanzi ndikati kochini? Hanzi vakati vainge varumwa sikarudzi yavo nenyuchi. Hanzi vakatiza madzibaba vacho ivavo nevamwe vavo. Dambudziko riripo hanzi nderekuti vamwe vacho vavainge vainavo, hanzi pane umwe akakanganwa tsvimbo yake pavakatiza. Saka hanzi varume ava vari kuramba kuuya kuzotora tsvimbo yavo. Dzimwe nguva hanzi havatodi kutaura neni pafoni, saka havachaziviwo kuti voita sei apa vava netsvimbo yana madzibaba yakasiwa mumba mavo. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zvinhu izvi pandakatanga kuzviita ndainge ndisingatombozivi kuti zvakashata zvokufamba muchifukunura makuva evanhu muchitora mabhonzo mubva machizofushira zvekare. Saka baba vangu mukoma vakabvawo kuMalawi vakauya muno muZimbabwe, vakabva vachizoroora amai vangu vemuno muZim. Saka baba mushure mekunge vawanawo chitupa, ndo pavanoti vakazosangana neimwe n'anga makare muno muMbare. Saka n'anga iyo yaita zvekutengesa ma-remains, ma-human remains, not ma-body parts, ichiti yainge iine market. Saka baba vangu vakatokwanisa kutotenga imba muMbare. Zvekare nekuno kwandinogara ndakazotororawo, uye zvekare nditori nevana vangu vatatu. Saka mudzimai wangu hatozvizivi kuti ndo basa rinoitwa nemurume wake, even though tava nezvimwe zvimabusinesses zvedu izvo zvatakazovhura, but hazvizivi kuti mari chaiyo inobva nepi, nekuti kurana business usina another source of income zvinokwanisa kuzokuremera. Saka kunyange zvikanzi zvinhu zvinenge zvakaoma paya, isusu mukoma hatiomerwe neupenyu because I have another source of income. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutorwa ndotoendeswa kana kuSouth Africa kunenge kuine makuva anenge achida kucherwa. Tinotongotiwo totodarika nepabhodha totodhindisa nyangwe mazuva 5, nekuti tinoziva kuti pamazuva acho iwawo 5 tinenge tatobata basa tobva tatopedza. Kazhinji tinowanzokuenda kuMpumalanga kana kuti kuKZN, ikoko ndo kwavanonyanya kufarira kushandisa ma-human remains. Saka handina rimwe basa randinoziva mukoma. Inini I am a school drop out. I dropped out of school apo pandainge ndichiri grade 7. Baba vangu vakati chikoro ndechevanhu vanenge vasina mari, varombo, ndo vanotarisira kuti vana vavo kana vakanyora grade 7 form 4 mwana uzoenda kuuniversity, asi kana wagara
uri munhu anenge aine mamwe mapindauko. Plus basa redu iri ratinoita sezvainge zvitaurwa nababa vangu ibasa rekuti harina competition mukati, as long as n'anga dziriko and as long as kuine vanhu vanenge vachingoromba vachishandisa mahuman remains, zvinoreva kuti tinongogara tiri pademand. Saka ndakatanga kushanda nababa vangu kubva ndichiri grade 5 as long as I can remember, because ndinorangarira zuva rekutanga pavakaenda neni kumbudzi, kumakuva ekumbudzi. Ndainge ndichiri mwana mudiki. Saka kutori kuplayground kwedu Mukoma. Basa redu ndiroro rekuti tinotoudzwa kuti vakomana endai mumbonotarisa nekuti pane order ichapinda. Saka kana tikaenda sekumbudzi tinobva tatsvaka panenge paine guva, but guva iroro rinenge rangovawo guva Mukoma, zvekungorakidzawo kuti pane munhu areremo muguva imomo, but ari munhu anenge akasofa kudhara, then vanhu vakasauya kuzoisa tombstone. Saka makuva anenge aine matombstone anoti netsei, tinenge tichingodawo aya makuva anenge akayeredzwa nemvura, ndiwo atinobva tichizofukunura iwawo. Mushure mekunge tamafukunura tinotora mahuman remains, then tobva tachizoenda tobva tachizonopa n'anga dzacho idzodzo dzinenge dzichida mahuman remains kubva kwatiri, ivo vanenge vaine macustomers avo. Ndakatonzwa neimwe n'anga iyo yakati yainge ichida matehenya 5, ndokubva taenda tikanomafukunura. Ndakazomubvunza kuti ainge achienda kupi, ndakanzwa zvichinzi ainge achifanira kuti ange achienda kuIndia, nekuti kwakariko kuIndia hanzi kutori netemple yevanhu vanotonamata iwawo mahuman remains. Saka ndakatovapa tikatopiwa mari. Zvinhu izvi pazvakatanga mukomanashi ndainge ndisingatombozivi kuti zviri wrong, sezvo zviri zvinhu zvekuti ndakangokurawo ndiri mazviri. Even to this very day zvinotonetsa, kunyange munhu akazondiudza kuti zvamuri kuita zviri wrong, hamufaniri kuti munge muchichera makuva muchifukunura makuva evanhu, but I guess zviri muropa. Plus iniwo Mukoma ndakangozviudza kuti chakakosha mukupenyu hunge uchiita mari, sandizvo here nai Mukoma? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ivo vari kuti chakavakoshera ndechekuti vari kungobata mari, zvakawanda havane nazvo. Plus vainge vachiti sezvo ndiri munhu wekuMalawi, hanzi handifungidziri kuti ndinokwanisa kuzosangana nengozi nekuda kwemabody parts ose avo vanenge vachibata mabhonzo evanhu. Hanzi kwedu handifunge kuti ndikaswera ndichibatwa nemweya wengozi uchinditeverera. Ichokwadi here kuti kana wakabva kuMalawi, kana kuti vabereki vako vakabva kuMalawi vakazogara muZimbabwe, hauzotevererwi nemweya wengozi kana kuri kunzi wauraya munhu, kana kuti uchiita zvavanenge vachiita izvozvo zvekufukunura makuva evanhu. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakaudzwa neimwe friend yangu paakandiudza mainge muri mugore ra2016 paakanditi bhururu wangu kana ukapusa unoita loss. Ipapo ainge achangobvawo mukutenga motikari yake. Takatanga tichashanda tose kumapurazi, ndobva achizoti ndava kuenda kune maketi. So akazotanga kugara kulocation, akatovhura sowe rake. Isu tainge tava kutopota tichiendawo kusowe rake ikoko kulocation. Akazoita luck yekuti ainge ava kubata macustomers akati one day muSouth Africa vanenge vachida kusimbisirwa dzimba dzavo, ndokubva aita zvake mari yake yakanaka Mukomana. Isu tichingotatarikawo nekungoteverera masowe evamwe vanhu. So kubva ipapo kuzonosvika mugore ra2022 pandakazokomunicata naye zvekare, ndakatoshamisika achinditumidzira mapictures ake. Ndikatoona kuti kuinga 1 zvaratova zidhara, mbinga, dumbu kubuda kudai kweiyo motikari yaainge achifamba nayo. So ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida kuti andibatsire. Akanditi inga 1 paya ndakakuudza kuti kana ukasangwara muSouth Africa ufe wakaita mari. Saka akazonditora akabva achizoenda
nini kwavo mukomanashi handingakuudzei zvenyu kuti akaenda neni kupi, but takadzokera kuZimbabwe uko kwandakanozorwa mafuta awa mukoma. Ndakanzi kunzvimbo kwose uko kwandinenge ndamazora kana kuri kunzi ndikakanganisa miko then ndinozotanga kuora kunzvimbo ikoko. Saka sekuru vacho mukoma vakatoti kwandiri usatombonyara zvako nekuti muno mumudare. Vakandikururisa nhumbi dzangu dzose. Mainge muine vakadzi vainge varimo zvekare nevamwe varume avo vanoshandidzana navo sekuru vacho nefrendi yangu akatonditi achingobvisa hembe nekuti neniwo ndo zvavakatondiita. Handiti chauri kuda kungosimba here kuti unge uchiwana masimba. Saka ndakabva ndachizokurura nhumbi dzangu. Vakatora mafuta mamwe ainge akaita kunge vaseline but ainge aine mamwe mafuta mukati aya ered, but iwako mafuta acho vakati vachimazora pasikarudzi yangu nekuti vakandizora sikarudzi yangu vakandizora zvekare nemahalabhuzi nepasi pemahalabhuzi zvekare vakatanga kutevedzera kamutsetse kuzonosvika vachinosvika kusimutum vainge vachizora. Pakagwamba mukoma vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichizogeza kusvika mafuta iwawo adonha ega. Saka mafuta awa each and every day ndaiti kana ndikazvitarisa ndaitoona kuti mafuta iwawo ainge achiita sekunge ari kumera achibuda muganda rangu asi zvisingarwadzi, rakaita zibvuta zichena. Vakanditi unozogeza chete kana kuri kunzi unenge waona mafuta awa kutanga kudonha. Ndaitoti kana ndikamadhonza kudai ndo pandaizonzwa kurwadziwa. Saka ndakazomanikidzika kuti ndige ndichigara kumusha. Ndakagara kumusha mwedzi wose ndakangomirira kuti mafuta iwawo ange achizodonha because ndakatya kuti mudzimai anokwanisa kuzofungidzira kuti zvimwe kuda ndakabatira STI. Saka ndakapinzwa zvekare mukofini. Vakatondiudza kutoti kofini iroro rainge rakashandisiwa pakavigwa baba vavo, ndokubva kofini iroro rachizotorwa ndo ravanoshandisa kana vachida kusimbisa kana uri muprofita, n'anga kana kuti mapastors. Vakatondiudza mazita emamwe mapastors avo avakati vakauya kuzosimbiswa navo. Saka ndakatopfekedzwa sutu iyo yakapfekedzwa mufi paainge ava kuda kunovigwa, ndokubva vachizomukurura sutu yacho ndo yaunopfeka iyoyo kuri kutora mhepo dzine masimba so that unge uchizokwanisa kuprofita. Saka ndine mhiko dzandakapiwa. Ndakanzi kana ndikazokanganisa mhiko idzodzo ndinotanga kuora kunzvimbo kwese uko kwandakazorwa mafuta aya. Dambudziko riripo mukomana achindere kuti zvimari hongu dziri kubata mukoma zvokuti ndichitaura nemi ndakatokwanisawo kutovakisawo 5 room kumusha, but mari yekuti ndige ndichikwanisa kutenga stand mutown ndiri kutadza kuiunganidza. Saka pane umwe mukadzi uyo wandakazoenda ndikanobatsira kumba kwake kuHarare. Mukadzi uyu ichirikadzi ende murume wake aiva nemari, saka akashayikirwa mukadzi uyu. Saka matauriro awo aanotoita neni iye anotoratidza kuti anotondida zvekutodaro. Saka neniwo ndinotomuda ende tatova vanhu vekuti tinongotumidzirana mapictures zuva nezuva. Saka ndakambomusvitsa shoko akangoti zvinoita here nhai madzibaba because inini handisi kuda kuti munge muchizongonditambisa, munozozvikona here, munorigona here barika. Ndikati ndinorigona. Ndanga ndisati ndataura zvangu nemudzimai wangu, but nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndakanzi handifanirwe kuti ndinge ndichibata umwe mukadzi naisiri mukadzi uyo wandakaromba ndiinaye. Saka ndodiko nhai vedare, ndomuudza here mukadzi uyu kuti ndo nyaya iripo, tinokwanisa kuroorana totogarisana, but kuti tinge tichizoita bonde hazviiti. Zvimwe kuda kana ndikamutora tikatanga kugara tose ndichitsvakawo way yekuti ndinge ndichigadzirisa mhiko dzacho idzodzo. Zvinoita here, is it possible kuti ndimutore mukoma because ndo patoriwo nemukana wangu ane mari mukadzi wacho iyeye. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section
zvakangooma hazvo vedu we pakaipa vanofanira kuti vange vachiita decision mukoma ava. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi, ndine makore 34 years ekuberekwa, ndinogarawo mugweru nemurume wangu. Ndakaita zvekutenga stand mukoma ndikavaka, saka muraini mandinogara ndini ndakavakawo imba yakanaka kudarika vavakidzani vangu vose. Saka inini semunhu ainge asingapindi muvanhu, ndainge ndisina hangu basa nazvo kuti munhu anondifarira ndiani kana kuti akandivenga ndiani. Zvinhuwo zvandakatongojaidzwawo naamai vangu kuti obviously uchawana vanokuvenga ende uchawana vanokufarira. Asi chakatanga kuitika mukoma Nashi ndechekuti kubva pandakauya kuno kugweru, mumba mangu makatanga kuwanikwa makonzo awa mukoma anotobora kunyangwe ceiling plus pachikafu apa. Chikafu chainge chava kusagara mumba. Ndakaguma ndava kunetsana namaid ndichifungidzira kuti ari kundibira chikafu. Saka dambudziko rakazokura, ndizvo zvakazoita kuti ndinge ndichifamba nenyaya yekuti vana vangu vainge vava kuchinjana kungorwara. Ndainge ndava kuti pose pandabata mari yakawanda ndairwarirwa nemwana, mari yose yoperera kuchipatara. Saka ndakazoudzawo shamwari yangu nyaya yangu, akandipa namba dzamadzibaba. Saka ndakazotsvaka muprofita uya kuti auye kuzomboita munamato kumba kwangu. Saka paakauya madzibaba ava, pavakauya vakasiya vaita minamato, vakasiya vateya munamato yavo, vakanditi makaona chamawana munotora salt yemagodo mobva mamwaya, mobva mavesa moto, mobva machizotanga kuposedzera chinhu chacho, vakabva vachizoenda havo. Ndakasara pamba nemhuri yangu. Saka akazoti ava manheru muroi haanete kuzama. Ndakatanga kunzwa noise mukitchen, but noise iyi yaita kunge yemakonzo. Ndakabva ndapepuka nekuda kukitchen kwainge kuine noise yainge ichiitika. Ndainge ndiine salt yangu yemagodo mumaoko. Saka ndava mukitchen ndipo pandakaona chinhu chaiita kunge ruoko rwemunhu, but chainge chiine makumbo. Chinhu ichi chainge chawira mudish yeplastic, mahombe aya. Saka chainge chava kutadza kubuda. Ndakatora salt yandaiva nayo ndakamwaya mudish maiva nechinhu ichi. Pandakamwaya salt, chinhu ichi chakachinja kuita kajira kered kainge kakasungwa nechuma. Ndakamhanya ndikanomutsa murume wangu. Takazotora kajira kaya kaiva mudish replastic, takabva tapisa zvose nedishi racho manheru iwawo. Saka inini ndakafunga kuti maybe zvinhu izvi zvabva kuvanhu vehukama. Saka akazoti ava mangwana acho makuseni, amai vepanext door vakamuka vakachinja, vakatanga nekutuka mwana wangu zvinyadzi patakshop achiti mai vanoroya. Saka pandakavabvunza vakatanga kupopota vachiti musada kundiidza ndekamuprofita kenyu ikako. Saka ndakabva ndaziva kuti ndiko kwainge kuchibva matambudziko angu ose, ndiko kwainge kwabva chinhu chainge chatumidzirwa mumba mangu. Saka kubva pandakanetsana naamai ava vakatanga kurwara, inini kwangu kumba ndava kurara zvakanaka. Asi dambudziko ravapo nderekuti vana vemuvakidzani wangu vari kunditi amai vedu kana vakangofa muchazviona. Iyi inyaya ichiri kuitika. Ndichauya zvekare mukoma nedzimwe nyaya. Veda rendo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Let's hope kuti vachanyazotiudza zvose izvo zviri kuitika. Kana uine confession yako iyo yaunenge uinayo, feel free to come to my inbox and then you can share with me your own side of the story. Hanzi kune avo vose vasina kubhilivha mandiri, hanzi tichaunana musi wejudgment day nevaya avo vainge vachizviti ivo ndivo Jesu. Hanzi ndinenge ndakamira ndichakubvunzai kuti paya hamuna kundiramba here
but ini zvimwe kuda ndini ndichaita wekutanga, nekuti hakuna zvinhu zvakadaro zvingadai zvakatonyorwa kana mubhaibheri kuti tichazovaona kana kuti tichavanzwa Ishe Jesu paYouTube. Ndakaposta confession iya kuitira kuti tinge tichiziva, because panoti netsei munokwanisa kuzongosangana kana nerimwe zuva neimwe chechi muchitoudzwa kutoti muchechi imomo ndo muna Jesu akatodzoka, obva watobhilivha. Dzimwe nguva unokwanisa kubhilivha nekuda kwekuti unenge uri mumasituation, asi kana taverenga nyaya yakaita saizvozvo ukaverengawo mucomment section, newewe neapo paunenge usinganzwisisi unenge wava kutonzwisisawo kuti hakuna zvinhu zvakadaro kuti munhu angangoti ndini Jesu nguva haisati yakwana. Kana nguva yakwana tose tichamuona, tichavaona Ishe Jesu. Ngatitaure zvekare mucomment section navo mukoma avo vakati kune vose avo vakandiramba tichazosangana musi weJudgment Day.